Zvakare manhero anhasi uri musi wechishanu Chikunguru 5 2019. Makateerera kustudio 7 nepfenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti ezvino zviri muchirongwa chedu chanhasi. Ndati ngavapiwe maripotsi ese zese aishande yakabatana nekanzuru nemarepairs association. Saka ndikutarisa kuti pavachapedza kuverenga mapepa aya tinokwanisa kuzogara pasi toona kuti tiri kufambisa sei nyaya tikadhirika chinicho chichapaza mamwe makambani chichauraya vanhu vanenge vachishanda imomo kana vari kuzvifambira. Gakava pakati pekanzuru yeBulawayo negurukota rezvemhando dzemoto robuda pamusangano waitwa nhasi muBulawayo. Nhasi ndawanawo mukana wekuti ndiende kunoona Plasmainga madzokera vari kuchitokisi. Ndandine chido zvikuru chekunoonawo vamwe vakaita sana vagumbura kana vakereke nedzimwe hama dzedu dzakasiyana-siyana. Mutungamiri weMDC vaNelson Chamisa vanoshanyira jeri rekuChikurubi Maximum Prison kunoona nhengo dzebato ravo dziri kupika mujeri iri. Hurumende nhasi yaburitsa mugwaro rayo bhiri rekuvandudza chimwe chikamu chemutemo weAccess to Information and Protection of Privacy Act. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Paita kupesana kukuru pakati pekanzuru yeBulawayo negurukota rezvemhando dzemoto vaFortune Chasi pamusoro pedanho rehurumende rekuda kuparadza zvivakwa zviviri zviri pagwenya remagetsi anobva mumarasha kumuguta iri. Taurai Shava anotipa nyaya inotevera. Meya weguta reBulawayo vaSolomon Muguni pamwe nevamwe vagari vemuBulawayo vabuda mumusangano wange wakadedzwa negurukota rezvemhando dzemoto vaFortune Chasi senzira yekuratidza kusafara kwavo pamusoro peurongwa hweZimbabwe Power Company ZPC hwekuda kuparadza zvivakwa zviviri zviri pagwenya remagetsi emarasha muBulawayo. ZPC inoti iri kuda kubvisa zvivakwa izvi ichiti zvinogona kudhirika zvega zvikakonzera njodzi uye ichitiwo inoda kunatsurudza zvimwe zvivakwa zvina zviripo pamwe nekuvandudza magetsi anobva pazvivakwa izvi. Asi vaMuguni vaudza Studio 7 kuti pane makakatano ari mumatare edzimhosva pamusoro pegwenya remagetsi iri. Vatiwo hakuzi kuti havadi kuti muguta muve nebudiriro asi kuti chimwe chavanoshora ndechekuti kanzuru haina kumbobvira yaudzwa nezveurongwa uhwu. Chiri kuitika nchokuti tikati vakaba nokuti vakachinja matauro tisingazivi. Saka ndo zviri koti kuti ngatidzoserwe ownership yedu yepower station. Hatisi kuti magetsi hatisi kuda kuti awedzerwe. Chatitaura nchokuti ivo pachavo vari kuti mupongoro iyoyi kana kuti yati power station iyoyi yapfuura makore anofanira kurarama. Asi tiri kuti tine nzvimbo kana land kwatikwanisa kuvapa kuti vavake power station itsva. Maguta eBulawayo neHarare aive nemagwenya awo emagetsi asi magwenya aya akazonzi aendeswe kukambani yeZimbabwe Electricity Supply Authority ZESA. Vamwe vagari vataurawo neStudio 7 vati havadi kuti zvivakwa izvi zvidhiriswe sezvo vachizvikoshesa sezvinhu zvinobatsira kupa nhoroondo yeguta reBulawayo. Mumwe wevagari ava ndiamai Evelyn Takawira. Tiri kuzvinzwa zviri kutaurwa nevezesa asi ZESA haina lauti kuti ibvise zvinhu izvi zvavakaona zviriko. Ivo vakana vari pano marocha anofanirwa kuteerera zvinotaurwa nesu isusu varidzi venzvimbo. Chakaitisa kudaro kuti kona sisashanda chii, ivo ndivo vakazviita kuti zvichashanda nenyaya kuti vane kuda kuti vaputse zvinhu zvavakaona zviriko. Mumwe mugari vatarisai manhanise vati pane kuti zvidhiriswe zvivakwa zviviri izvi zvinogona kunatsurudzwa zvoshandiswa kukwezva vashanyi sezvinoitika kuzvivakwa zvimwe zvakadaro zviri muSoweto kuSouth Africa. Asi mukuru anoona nezvekuchengetedzwa kwezvivakwa mukambani yeZPC vaFani Mavhondo vaudza musangano uyu kuti izvi hazvigoneki nekuti zvivakwa zvepagwenya remagetsi remuBulawayo zvichiri kushandiswa kugaya magetsi uye hazvigoni kuti panzvimbo pakadaro pave panoshanyirwa neveruzhinji.
Mumwe mugari vaVictor Chinembiri vati hurumende ine nhoroondo yekusaita kana kupedza zvirongwa zvainenge yavimbisa, saka nekudaro havadiwo kuti zvivakwa izvi zviputswe. Takabona government maprojects ayo ese hapana project yavanotaura inobudirira. That's the first thing. If you look at the issue of NAS, yava nemakore mangani vachiti we are going to complete it. Toenda Pangai Road and yava nemakore mangani. Bozwana nhasi vari kudestroy these buildings vagodzivaka. After how long? We want development, but we want reality to take place. And how many projects dzataona dzinonzi mari iripo iyo isipo? Asi vachasi vaudza vagari kuti vange vauya kuzoita musangano uyu mushure mekunzwa mumapepanhau nezvekusafara kwavo pamusoro peurongwa hweZPC pazvivakwa izvi, vachiti shuwiro yavo ndeyekuti pave nekuwirirana panyaya iyi. Vachasi vabvuma kuti kambani yeZPC yakakanganisa pakusazivisa vagari zvizere pamusoro peurongwa uhwu. Vabvuma kustudio 7 kuti zvange zviri pachena kuti vagari havazi kufara, asi vati chikonzero chikuru change chiri chekuti vange vasina ruzivo rwakakwana pamusoro peurongwa hweZPC. Vati vanovimba kuti vagari vachawirirana neurongwa uhwu. Vataura maonero avo vanga vasina information. Ndauya neinformation ndati ngavapiwe mareports ese zesaishandi yakabatana nekanzuru nemaRatepayers Association. Saka ndikutarisira kuti pavachapedza kuverenga mapepa aya tinokwanisa kuzogara pasi toona kuti tiri kufambisa sei nyaya. Chikadhirika chinicho chichapaza mamwe makambani, chichauraya vanhu vanenge vachishanda imomo kana vari kuzvifambira. Saka ndaitira kuti tiuye tiunyatsovaonesa tozoendera kumberi. Gwenya remagetsi emarasha remubulawayo rakavakwa pakati pemakore a1947 na1957. Mutemo wezvivakwa zvemagwenya unoti zvivakwa zvemagwenya emagetsi emhando iyi zvinokwanisa kushanda kwemakore 30 zvisati zvanhadzurudzwa. Gwenya iri rakambonhadzurudzwa muna 2015. Pari zvino rinokwanisa kugaya magetsi anosvika ku30 megawatts pazuva, uye ZPC inoti ine urongwa hwekuti uwandu uhwu huvandudzwe kusvika pa90 megawatts. Ndakamirira Studio 7 mubulawayo, ndini Taurai Shava. Mutungamiri webato rinopikisa reMDC vaNelson Chamisa nhasi vashanyira jeri reChikurubi Maximum Prison kunoona nhengo dzebato ravo dziri kupika mujeri iri Last Maenga Hama natungamira yemadzokere. Vaviri ava vakatongerwa kugara mujeri kwemakore 20 mushure mekusungwa vachipomerwa mhosva yekuuraya mumwe mupurisa mumusha weGlenview muna 2011. Vachamisa vanoti vamboita dambudziko rekurambidzwa kupinda mujeri iri kwenguva yakati kuti kusvika vachengetedzi vepajeri iri vachiti vanga vachida kutanga vapiwa mvumo nevakuru vavo. Vachamisa vanoti vazokwanisa kuonana nevarume vaviri ava pamwe nevamwe vasungwa, kunyange hazvo vachiti vashushikana zvikuru kuti vabva vasina kuzokwanisawo kuona mumwe musungwa Robert Martin Gumbura uyo ari kupikawo pajeri iri. Vanoti vasungwa vachema-chema zvikuru nenyaya dzechikafu, kushayikwa kwemvura pamwe nemagariro ekuita sembeva. Studio 7 haina kukwanisa kunzwa divi reZimbabwe Prisons and Correctional Services panyaya iyi. Ngatinzwe vachamisa vachitsanangura. Nhasi ndawanawo mukana wekuti ndiende kunoona Last Maenga Hama namadzokere vari kuchitokisi. Ndandine chido zvikuru chekunoonawo vamwe vakaita sana vagumbura, vana vakereke nedzimwe hama dzedu dzakasiyana-siyana. Tamboita dambudziko pano naapa mukupinda zvinova zvavanetsa kuti woita sei. Ndambotorwa kwenguva yakati rebei, zvinoita kuma 2 hours ndakamira ipapo vachimbobvunza vakuru vavo, asi ndazopinda zvangu kunoona vakomana. Saka mavaona vari sei vasungwa ava? Ndavaona, munongoziva mujere hakusi kumba kwakoka, uye mujere hamusi mukereke, asi unonyatsoona kuti vari mujere zvavo, asi jere ndo rinotova mukati mavo. Saka vari kufara, asi vanongoone chido chekudei nyika yanaka. Ndaona kuti muStokisi imomo vazhinji varimo vane nhunha dzakawanda dzekuti jere riri kunze rinenge raakutsemuka. Saka vari kutyira upenyu hwavo kuti rinogona kupota raakutozongowira, sezvo riri kuonekwa rine mutwi uripo. Vandikudwa zvimashoko ekuti mvura ishoma, vanokwana kuita 2500 muStokisi imomo, asi mvura inongouya per day i10,000 liters. Kureva kuti mumwe nomumwe anogona kuwana 4 liters yokunwa, yekugeza,
nekuita zvimwe zvakasiyana-siyana pazuva, inova mvura shoma kwazvo. Chikafu chinenge chiri chishoma sezvo muchinzwa uwandu hurimo. Saka ndo zvandinga ndo dzimwe nhunha dzavanga vachitaura. Mune vamwewo vasungwa here vamakwanisawo kutaurawo navo kunze kwevaviri ava? Kana tapindamo vese vanenge vachikwanisa kungoona, unongoona kuti vese vanenge vane mufaro, zviso zvichijeka nekungoti tapinda imomo. Isuwo kamunoziva tine mamwe mabasa eufundisi ekubata basa raMwari. Saka tatora mukana kuteera zviya zvinotaurwa kuna Jakobo kuti aiwa munofanira kugara muchishanyirana. Saka ndo zvataita ipapo, tikati ngatizatisei shoko, tanamata zvakanaka nanamai hama. Nevamwe vanga varimo andazoona anonoka kuuya andisina kuona ndevagumbura. Mwoyo wangu wabva wakagumbuka zvikuru, ndaida kusangana nawo. Asi kungoti hongo yandandinayo yanga iri shoma sezvo ndandine zvimwe zvikamu zvandandichita kuti ndinge ndichimhanyira zvemusangano. Tichionawo zvichemo zvamapiwo nevasungwa izvi, mune matanha amuchatorawo here ekuti zvisvikewo kune vari kufambisa mabasa kumajeri kuti vagadzirisewo? Kuti rikadenga hubatsirana, vanhu zvazvinogezana. Isu hatigoni kungosiya nyaya yakangodaro tichiti ichagadzirwa nechanza cheZANU-PF. Isu tiri kutoda kuti nyika inake, kunyanya-nyanya zvinhu zvakaita sematorongo edu. Torongo haifani kuva musha unonyadzisa kana kuti vanhu vaende kunoshungurudzwa. Tinoda kuti nyaya idzi dzokuti vanhu vanogara mumatorongo vasina mhosva dzavakapara, inyaya toda kutogadzirisa iyo. Tine kwatinowanawo masimba kuparamendi, kwatine masimba kwatinotaurawo kumatare edzimhosva dzemagweta kudai. Tinoramba tichinoshandisawo maplatforms iwo kana kuti nzvimbo idzodzo nezvinhano izvozvo kuti tivandudze kuti kodzero dzevanhu dziremekedzwe, ungava uri musungwa une kodzero. Vanga vari mutungamiri webato reMDC vaNelson Chamisa vachitaura vari parunare muHarare neStudio 7. Zimbabwe, the voice of America. Hurumende nhasi yaburitsa mugwaro rayo kana kuti Government Gazette bhiri reMedia Information Bill rekuvandudza chimwe chikamu chemutemo weAccess to Information and Protection of Privacy Act. Chikamu chiri kuvandudzwa ndechesection 10 subsection 27 kuitira kuti chienderane nesection 62 yebumbiro remutemo yenyika. Chikamu chiri kuvandudzwa ichi chakanangana nekuti vatori venhau vanga vane sei mashoko kubva kumapazi ehurumende nemakambani ayo. Mutoro wedu wenhau Blessing Zulu anotipa nyaya inotevera. Munyori mukuru mubazi rezvekuburiswa kwemashoko vaNick Mangwana vanoti bhiri iri rinoratidza pachena kuti hurumende yakazvipira kuvandudza mitemo yanga ichinzi nevanopikisa inodzosera kumashure utongi hwejekerere nemashandiro evatori venhau. Bhiri ragazetwa nhasi riri kupa zvizvarwa zveZimbabwe kodzero dzokuti vaone zvinenge zvichiitika muhurumende, vauye vabvunze kuti takahwa kuti uko kuri kudai, tipewo mapepa acho tonondi zvakamira sei, kuti hurumende ive inoshanda zviri pajekerere, nokuti hurumende yeruzhinji. Chimwe chinhu chatakaisa imomo ndechekuti imwe nerimwe ministry kana department kana kuti parastatal yehurumende inofanira kunge ine anonzi information officer. Ndiye munhu wamunoenda kwaari kunobvunza kuti ndiri kuda kuona zvakati, ndiri kuda kuziva zvakati, ndipurindire zvakati, ndizvione. Saka zvinounza transparency mumaoperatire ehurumende. Asi vamwe vatori venhau vanoti bhiri idzva iri harina kunyanyosiyana nezvimwe zvikamu zviri mumutemo weAIPA. VaMangwana vanoti izvi ndezvemugotsi matsuro. Isu tiri kupa access to information maererano nesection 61 and 62 the yedu. Kana vari kuti AIPA yanga isina kuipa then zvakanaka. Kana vachida kuti bhiri rakaipa ngavatitaure kuti rakaipa papi. Gweta vari nyanzvi munyaya dzezvemitemo yekuburitswa kwemashoko vaChris Mike vanoti pachine zvakawanda zvinoda kugadziriswa mubhiri iri. Gwaro iri harisi kusvika chaipo patanga tichitarisira. Munoyeuka kuti mwedzi mishoma yapfuura tanga tine misangano yakati wandei sevanhu vemapoka akazvimirira ega asine nechekuita nehurumende, tichivapawo pfungwa dzedu pamusoro pezvinofanira kuti zvipinde mumutemo mutsva unoenderana nekufambiswa kwemashoko. Zvizhinji zvatakakurukura pamisangano iyoyo
tinoona zvisimo mumutemo mutsva uyu. Mutemo mutsva uyu uri kuramba uchitaura kuti munhu awane magwaro nemashoko anofanira kuti aise chikumbiro chake mumagwaro anenge akanyatsonyorwa achitevedzera matanho akatemwa pamusoro pemutemo. Izvi zvichaita kuti ndima yekuti munhu akwanise kuwana mashoko inge yakati omei, inge iri yevanhu vakadzidza vane ruzivo rwepamusoro. Saka izvi hazvibatsiri panhau yatiinayo yekuti mashoko ange achikwanisa kufamba zvisina zvinhingamupinyi zvakawanda-wanda. Mumwe mutori wenhau ane mukurumbira zvikuru ari mupepeti mukuru weZimfact vaChris Chinaka vanotiwo iri danho rekutanga rakanaka asi rwendo ruchiri rurefu. Tinofara kuti first step yaitwa, second step yapo isu kuti tinge tichikorokodza vanhu kuti bhiu iroro rizondobuda wasemutemo unenge wakadzamisa nokukoshesa kusununguka kwevanoshanda mukutorwa kwenhau, dzichitorerwa nhau idzi kukoshera vana veZimbabwe. Mashoko aya atsinirwawo namuzvare Patience Zirima, mukuru weMedia Alliance of Zimbabwe. Saka kunaka kwakaita mutemo uyu ndewekuti wakazvimirira wega. Risati raburitswa bhill iri, nyaya dzeinformation dzanga dziri pasi peIPAS, saka zvinhu zvazvirimo muIPAS zvakawandisa. Vatori venhau nevamwe vanorwira kodzero dzevanhu vanoti mimwe mitemo yeZimbabwe yakaita seIPA nePOSA haina kusiyana zvakanyanya nemitemo yaishandiswa nehurumende yeRhodesia yakaita seLaw and Order Maintenance Act kana kuti LOMA, Official Secrets Act, Emergency Powers Act, Censorship of Publications Order of 1965 neimwe. Asi hurumende inoti iri kuedza kuvandudza zvinhu uye inofanirawo kuona kuti vatori venhau havafukure hapwa zvinozokanganisa nyika sematauriro avamangwana. Izvozvo zviri kunyika dzose pasi rino. KuAmerica kwamugere ikoko kunotori nomwe murume akatiza anonzi Snowden ari kugara kuRussia, akatiza nyaya yekungofumura hako achinangana nomusoro wese. Kwotouya nomwe muembo wamurume wamukadzi anonzi Chelsea Manning nenyaya iyoyo yokufumura hako asisafanira kufumurwa panguva iyoyo. Hakuna hurumende isina masekreti. Bhiri iri richaendeswa kuvanhu rozodzoswa kudare reparamende mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vasati vaisa ruoko rwavo kuti uve mutemo. Ndakamirira Studio 7 muWashington DC, ndini Blessing Zulu. Tombotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Kanzuru yemauto iri kutonga muSudan yawirirana nechikwata chevatungamiri vevanhu vari kuratidzira munyika iyi kuti pave nekugovana kwemasimba mukufanotonga nyika iyi pasati paitwa sarudzo yekutsvaka mutungamiri wehurumende yeSudan. Hama dzevanhu vakafa mutsaona yendege yeEthiopian Airlines avanosanganisira mhuri 15 dzekuKenya uye mhuri 2 dzemuEthiopia dzaramba kutambira mari inoita $100 mamiliyoni emadhora yabva kukambani yeBoeing semari yekubatsira mhuri dzakarasikirwa nehama mutsaona yakaitika muna kurume apo ndege yakagadzirwa nekambani iyi ye737 Max 8 yakadonha kunze kweguta reAddis Ababa. America yakacherechedza nezuro manheru kusvitsa kwayo makore 240 ane makore 3 yavana kuzvitonga. Tanonoka Wande weStudio 7 anotipa nyaya inotevera. Mutungamiriri wenyika vaDonald Trump vakataura kuvanhu veAmerica zuro manheru pazuva rekupemberera zuva rakasununguka America. VaTrump vakarumbidza kushinga kwevanhu veAmerica vachiti kubva makore ekurwira rusununguko kubva kuBritain kusvika nhasi, ramangwana reAmerica rakatakurwa pamapfudzi evarume nevakadzi vanozvipira kudzivirira America. The faraway king would soon learn a timeless lesson about the people
mambo ari kure kure achaziva nhoroondo yevanhu venyika ino yakakomborerwa zvikuru. Vanhu vemuamerica vanofarira rusununguko rwavo uye hapana anorutora kubva kwavari. VaTrump vakakurudzira vechidiki vachiti vane mukana wekupinda muchiuto, vachiti ibasa rinokudzikana zvikuru. Mukutaura kwavo kwese, VaTrump vakange vachirumbidza zvechiuto vachiti deno asiri mauto paidano pasina rusununguko nekuzvitonga kuzere. This evening we have witnessed the noble might of the warriors who continue that legacy. Manero ano taona simba rine mauto edu anochengetedza nyika yedu zvine unyanzvi. Tinofanirwa kuendera mberi senyika tiine kubatana kune chinangwa. Tikaramba tiri pachokwadi, tikaramba tichirangarira nhoroondo yedu, tikaramba tichirwira remangwana rakanaka, hapana chatinotadza kuita sevanhu vemuAmerica. Never stop fighting for a better future, then there will be nothing that America cannot do. VaTrump vakarumbidza America vachiti hapana nyika yakaita seAmerica. Vakaudza vanhu kuti vese vana venyika huru uye vese vane chinangwa chimwe chete. As we gather this evening in the joy apo takaungana manheru ano tiri mukati memafaro ekuti tose tine nhaka imwe chete, tiri pamwe chete sevanhu vane nhoroondo yenyika yeAmerica. Uyu munongedzo wenyika ine vanhu vanoita zvavanoziva uye zvavanoziva zviri zvechokwadi. And what they know is true. VaTrump vakati vanhu veAmerica havambofa vakakanganwa kuti ramangwana nderavo uye kuti vanhu vamwe chete vari kuda kuita chinhu chimwe chete. Because we will never forget. Hatife takakanganwa kuti tiri vanhu vemuAmerica uye remangwana nderedu. Mhemberero idzi dzakave dzekutangawo apo mauto eAmerica akafora achiratidza zvombo zvavo kuvanhu. Ndiri muWashington DC, ndini Tanonoka Wande. Vamwe varidzi vezvivakwa muChinhoyi vanonzi vari kuramba kubhadharwa nemari yemabhondi kana maRTGS, vachiti vanoda kubhadharwa nemadhora ekuAmerica. Arthur Chigoriwa anotipa nyaya inotevera. Kunyange hazvo hurumende yakatara mutemo wekuti mari yekunze yose haichabvumidzwa kushandiswa mukutenga nekutengeserana munyika, vamwe vanoshandisa zvivakwa zvanorenda vanoti vari kunze vabhadhare nemari yekuAmerica nevaridzi vezvivakwa izvi. Mumwe vari kuti vari kumanikidzwa kubhadhara nemari yekuAmerica. Amai Tsitsi-Moyo vanotengesa hembe dzevarume pachivakwa chava Amakani icho vanorenda mwedzi wega wega. Asi Amai Moyo vati havasi kuzobhadhara rendi nemari yekuAmerica sezvinodiwa nemutemo, uye vati hakuna kwavanowana mari yekunze. Tikuda kubhadhara isu tinongobhadhara $US iko niyo ningirikiri hurumende ichiti takubhadhara chinhu zvese zvakubhadharwa nemabhondi. Muno munyika munogadzirwa $US here muno, asi hatisi kutoda isu. Amai Moyo vatiwo vakani vari kuramba vakatsika madziro vachiti vasingagone kuvapa mari yekuAmerica vatsvake kumwe kwekutengesera. Tinoita kutotsvaga vanotibetsera kuti tibhadhare ningirikiri bhondi. Asi vakani varamba kuti vave kubhadharisa vanhu nemari yekuAmerica, kunyange hazvo vose vanoshandira zvivakwa zvavo vati chokwadi kuti vakani vari kuramba kubhadharwa nemabhondi. Munyori mubazi rezvematunhu nekuwaniswa kwedzimba munyika vaGeorge Magosongwe vati varidzi vezvivakwa vanofanirwa kutevedzera mutemo, uye vanokurudzira vose vari kumanikidzwa kubhadhara rendi nemari yekuAmerica kuti vamhan'are nyaya idzi kumapurisa. Hatina kukwanisa kunzwa kumapurisa kuti kune vanhu vakawanda zvakadii vasungwa nepamusana pekutyora mutemo unorambidza kushandiswa kwemari yekunze mukutengeserana muZimbabwe. Asi imwe nyanzvi munyaya dzehupfumi uye vari chipanga mazano musangano reLabour and Economic Development Research Institute of Zimbabwe, Dr. Prosper Chitambara, vanoti vanhu vanoda mari yekuAmerica senzira yekuchengetedza uremu hwemari yavo, sezvo mari yemunyika iri kupedzwa simba nekukwira kwemitengo yezvinhu nguva dzose. I think zviri kunyanya kukonzereswa nekuti kukwira kwezvinhu muZimbabwe munoziva inflation yapa 100% kwaderedza simba
yemari yemuno, nokuti kana zvinhu zvichingokwira zvinoita kuti value yekarenzi yedu inge ichiderera. Even though hurumende yakatsika mutemo wekuti mazim dollar ndo ega aaliga tenda muZimbabwe, asi vamwe vachiri kuresista nenyaya yekungoti value yezim dollar iri kuderera in terms of real value nenyaya yeinflation yange yanyanya kukwira. Saka vanhu vakawanda vachiri kutora ma US dollars as a store of value, nekuti vanoenda mazim dollar haugoni kuachengeta yoita store of value nekuti nenyaya yekuti simba riri kupedzwa neinflation. Ndosaka vanhu vakawanda vachiri kuramba kugashira mazim dollar even though zvisiri pamutemo. Studio 7 haina kukwanisa kunzwa kuti kune vemabhizinisi vakawanda zvakadii munyika vari kutyora mutemo vachida kubhadharwa nemadhora ekuamerica. Asi sangano reVeritas rinoti kutengeserana nemari yekuamerica zvityore mutemo yenyika sezvo zvakaitwa nehurumende zvekuunza mutemo weStatutory Instrument 142 of 2019 zvakaitwa nenzira inotyora mitemo. Kutaura kuno, gweta rinorwira kodzero dzevanhu vaGodfrey Mupanga vari kupikisa mutemo uyu kumatare edzemhosva yepamusoro vachiti zvakaitwa nehurumende hazvisi pamutemo. Veritas inoti inowirirana nemaonero ava Mapanga panyaya iyi. Ndakamirira Studio 7 muchinhoi, ndini Arthur Chigoriwa. Yasvika nguva yekuti timbonzwa zviri kuitika pasocial media. Pachirongwa chedu cheLet's Talk ngatikurukurei chatinokupakurirai musi wechipiri, china nechishanu paFacebook page yedu yeVOA Shona. Nhasi tanga tiri kutarisa zviri kuitika munyika panyaya dzemitengo, nyanya yechikafu. Tamboona vamwe vachikanda mapicture pasocial media vachiti ivo zvimwe kana kuti atingatai maprice ezvinhu zvimwe anenge ari kudzika. Tiri kutarisa zvakare kuti vasikana vanotamba ivo bhora remaoko renetball vakakwanisa kusumuka munyika nezuro veThe Gems vakanaka ivo kuLiverpool. Hatida kuona kuti pane zvichabuda here ikoko. Mukutaura matapiwa ndiri kuSouth Africa. Masinangokupa good life nevasikana vari kuenda kunotamba netball. Ndakavaona vachitamba magames avo kuno kuPretoria 3 weeks ago. Vakatamba zvakadadisa chaizvo. Zvekutoti ndakatoshamisika ndakati tine vakadzi vanogona netball kudai. Nditongoti ndongovawisha good luck kwavaenda kuUK kwavaenda uko vanyatsotamba vakasununguka vasafunga zvimwe zvese vanyatsotamba vakasununguka. Tiende kuna vakagura badzalo. Yes, ndivavula zvakadini. Tiri wadi, tiri kutaura nemi muri kupi? Hamburg, Germany. Muri nani chaizvo muri kuwadi muri kuAmerica. Ya vasikana vakuda kuLiverpool vati vashuro rombo rakanaka kuti dai vabudirirawo vasimudzira nyika yedu mureza pamusoro. Uye ndongo ndira kuti kuri sei dai vakwanisa kuti vasikana vacho pavanogara uye even maprofessions avo ave vakanaka. Ile noshiri ndiri kuBulawayo, Zimbabwe. Kwakadii kuBulawayo uko? KuBulawayo zvako mazuva ano tingati tingori paconfusion chaichai nokuti kubva zvaiswa monetary policy nyowani iyoyi hatisati tanyatsokuona kuti zvai zviri kuenda nekupi zviri kubva nekupi zvichiita sei. Ini ndini Marvelous Mhlanganya huye ndichiti musakanganwe kunge muinesu pachirongwa chedu cheLet's Talk ngatikurukurei paFacebook page yedu yeVOA Shona. Tinotenda Marvelous. Vateereri musakanganwa chirongwa cheLive Talk na8 p.m. apo tiri kutarisa bhiri remutemo mutsva unobata mashandiro evatori venhau. Sezvo nguva yedu yapera, regai timbotarisa musoro yenhau dzanhasi. Gakava pakati pekanzuro yeBulawayo negurukota rezvemhando dzemoto robuda pamusangano waitwa nhasi muguta iri. Mutungamiri weMDC vaNelson Chamisa vanoshanyira jeri reChikurubi Maximum Prison kunoona nhengo dzebato ravo dziri kupika mujeri iri. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare mangwana.